Kuchi? Oh, kau kupika mask ngokatura ukasa mgomba msoro. Kau nakafika tochi mmaini. Ndachitaura nyaya kani. Ukundisa mask ninyaya kutaura nyaya. Ndozvauntaura. Una chawazoona manje iwe ndikukuudza kuti ana mai mati vazouya vakati ngatibva tatoitaura kuchiri kuseni kunoko iwe bamunini wanyara mainini wanyara ndewavo vairamba zvavo ka asi ndewavo Nai goyete mukadzi wangu. Mukusaita kuti wabvisira mask nenyaya yemakuwa. Uneshuwa? Saka wabvisira mask nenyaya yemakuwa ndozvawabvisira mask chati mubata corona nenyaya yekuda makuwa. Ani ndachitaura panyaya nevanhu. Ndotaura nyaya nevanhu ndakapfeka mask ndinzi ndodada. Ndikutaura newe kudada ya fashion statement here. Ini ndikutaura newe ndakapfeka mask. Iri katipfeke. Usabateka nayo. Ndoipfeka seko mask yacho ndinopfeka. Ndoipfeka seko chingoenda chikuti upfeke mask. Ndakuti unogeza maoko parunning water kana nesipo kana ndozosanitiza maoko ako. Handiti ubva wabata tambo idzi ubva wapfeka zvakanaka so. Iwo wakubata maoko akanga ari exposed nguva yese wakubata. Ndopfeka nekwandisina kubata kwacho. Manaka. Ayo usabata usabata. Chiwacheka ndongopfeka already. Andiri kuona unhu wako ka. Audi kundiudza kundidzidza zvinhu nemazvo. Unoda ngopopota ngodidi. Unoda kubudisa ropa wangu pavanhu. Panze panapo ndipo unoda kubudisa ropa. Risk nenyaya chirwere. Ndinocheka. Bozo. Kangori kuzotengesa futi. Urozoti mari 2 liters cooking oil. Ndongoicheka ndoningirina. Vanhu vandanga chitotaura nawo nyaya yapo avatorina mari yekutenga mask yacho. Chacho yakaigadzira nei andogadzira neZambia rero uchigadzira ona iso. Ungotora dhuku rako kana Zambia rako ugogadzira ugoona iso. Unono voisa shinda. Utopfeka. Iwe emadhuku ari kubvumidzira. Ega. Emajira ari kubvumidzwa. Koko mapurisa hausongo. Aizi nyaya yemapurisa guys. Inyaya yekudzivirira from chirwere. Saka vanotokwanisa kutoningina. Unoita zvako paraini yako reshuga upfu kana kunochera mvura uku. Uzviziye ufunge. Usafunga ndikupfeka sei. Ndatovaudza taura. Zvauriwe. Budget mada kuiwana. Handichiona mami. Wauda kunzwa nyaya yangu manje. Enda unobvunza. Enda varimo. Dziri kunyara. Unongobvunza kuti zvemwana haufa. Nemukadzana. Ucharega kuita weti rini? Mashoko aya munomaunzirwa nebazi rezveutano nekurerwa zvakanaka kwevana richishanda pamwe chete nesangano reZimbabwe Resilience Building Fund.